Pano maisauya mozondiudza mozouya nekuti manzwa dot com ndoramba kuda kuya panapa madiro enyu emakuhwa. Ndikutoenda kuHarare izvezvi kwababa Solomon. Ndakavafonera panhamba dzavo ndadziona paTV ndikati ah regedza ndovafonera ndinzwe kuti nhai vedu isusu tine zvimabasa zvima small scale miners izvi. Regedza ndimbovabata ndimboona. Ndobva vatondiporofita pafoni ga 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 vanokuporofita pafoni either uri kuSouth Africa uri kuBotswana uri Malawi Namibia vakatotaura kuti kwanzi we profit already. Manje zvavakaita manje Vakauya kupungwe kwambuya vaya vepanext vaya eh. Vauya kupungwe isusu chedu chechi yedu yanga iri panext eh. Vanhu vese vakatama kubva kubva kuchechi kwedu vachienda uko ndakatozoona aa ah, zvatatosara toga nemaprofita nemaprofita emedu voti vanhu vakabva pamazambia paya vakaenda pamadzobaba pamambo vaona pabatwa basa pakabatwa bere a ah, Vanhu vese vakaenda ikoko. Ndakanzwa kuti pakabatwa murwe pakabatwa murwe. Mai Mzambia ndo akatonudza kuti ah vanhu iko zvino ndakunamata ndoga he chichi chivaenda kwa baba Solomon. Ati kuenda akanzi ah ndaenda kutoti vanondibatsira. Wamboenda pamuprofita wasvika muprofita wobva kuti handauya zori muzondibatsira kuti ah indai kwa baba Solomon. Ndiko kuri kutoenda vanhu vese. Ko imi mandimumbositibatsira here muno zvikanzi ah indai kwa baba Solomon. Nekuti chechi vanhu vakatoti muchechi imomo uku kuri kunamatwa uku kuri kunamatwa. Tazoona ah dzvamu dzvamu tikati pamwe da vanhu vari kubuda vachienda kana kumatoilet kana kupi. Vanhu vari kuenda kwababa Solomon. Vanhu vari kuenda patinoti ah ah chirega tidayo so tingododongorerawo tikuona izvo dhuma dhuma kufesi iyi zvairi kwedu kofesi iyi zvairi kwedu vanhu vatoenda. Vari kuteya kugadzira misha nekuita sei takazviwa. Ah, Kuti misha iri kugadzirwa. Da kutoona vatora izvezvi vatouya vazogadzira pamusha pangu apa. Hozvo kwamunoda kuenda. Ndio andotora muroad izvo zvavanoenda bag. Mukati makutoenda. Ah, ndikazosara ka ini ndewodzokono kononzi ndasara. Vari kubva South Africa vari kuwabata. Vari kubva ku Malawi vari kuwabata. Kozoti ini hangu ndiri pano pabhuku pa. Hayi, enda isi takatobva kwese zvitose mone. Kamusika kangu apa ndinonge nditotamba. Ndapfuura napo ndikatopiwa matohwe nananani. Hamuna mabhadhara. Ah, ndokubhadhara matohwe. Ah, ko. Izvi ndezvo madzibaba vese. Ah, madzibaba vedu vakushanda here? Madzibaba vangoita blessing yavo. Inini nemusika wangu Mwari anobatsira anozvibatsira. Motosiya mabhadhara. Ah, mari ndiyo ndinokumboshandisa kuti mumhanya ku Ndavaregi ah, kumhanya kuri kuenda vanhu. Motozviruza kazvo kwa madzibaba. Ndikutenda. Ah, kwanoka ndikuenda. Izvezvi izvi ndatonza raini rese kwedu kumusha. Vataura kuti munhu wese tirada kuti tivakwidze vauye sezvo akati ano sabhuku akati achataura navo. Uvakwidza. Vouya. Kuna unoziva zvoitika? Kuna vamwe vanhu vanenge vabereki vanofa vakabata bata nditi. Vose vasina kuudza vana kuti mwana wangu ndakabata bata. Madzibaba Samson vakati ndovuya door to door ndichikulaitirai musha kana mune zvimwe zvinhu zvimwe zvinhu zvakaikwa ikwa pamba penyu zvamusingahwisisi kana zvamusingazivi ndinotouya ipapo ndichiita se vachikugadzirai misha saka izvezvi ndinoda kutoti aiwa inini vasati vauya ka nditanga ndanoonekwa kuvhenekwa asi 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 makabata bata ah madhara ka madhara madhara ka mabigas bigas ka imi mukutanga mada unovhenekwa ini ndonobata bata zvangu kwete zvekubatirwa batirwa nemumwe munhu ndonobata bata zvangu ndiite upfumi maoko abatewo mari ndibate mari inotenga kwete kuti mari unoshaya mari inovatamba chimboitawo mari inovatamba ukaona upenyu hwako uchirarama upenyu hwekuti unobata mari haivatumba ah parura mambo Solomon parikutoda mambo Solomon ipapo itawo mari yekuti inosara imwe irimo ndakazviziva ndikati dzungu renyu ramayanare iyi hapana chimwe kudodzungairira mambo Solomon kuti vatondibatsira ndiyambuke ndakazati pane makuhwa munhu zvangu hapana chinhu chanoita pasi pezuva chinobudirira kana chinofamba chisina mambo Solomon ha kunyepa panotoda mambo Solomon pamwe pacho unotopedzera kuti unodai mambo Solomon akutodiwa ha baba Solomon ndo akutodiwa ndaiwa pasatoda madzibaba Solomon ah una zvaunenge uchitoita Saka izvo ndotoenda kwamadzibaba Solomon ndikangopedza katii kaonisira. Endai makutopedza shuga dzepano dzamambo Solomon. Une achatomiri ndakabata bhazi riya rodarika ndotonovata vati vanouya ukaburukira either pambari kana pana fourth kana waburuka showground kana kupi vanotouya nemota dzotokutora ipapo kana kutuma munhu uya vachikutora ipapo saka aiwa I'm not worried I'm not worried ndatovataura ndikanda ndosvika paNotoni ndokuudzai mambo munhu waita se wondigamuchira ava asi vaive kuti kwai vanoti hey direction kudai so vanotokuudza kuti nanga pakati pawangonzi kwira wakananga ipapo wakanosvika wakatokumirira mm. vokubatsira basa tine musangano wokuti tida vari kutoronga kuita musangano kwese kuzambia botswana kupi kwese kunzvimbo dziri kunze ngavatange vatendera zimbabwe yeso ino vaita musangano mambo kuzvichengeta Tichengeteiwo Baba vedenga, takundikana kuzvichengeta. Kaziwai, kaziwai, kaziwai mhuri yeZimbabwe, mukutaura nababa Samusoni. Eh, baba Samusoni vane basa guru ravanobatsira vanhu naro raita kuti ava vasvike mukati menzvimbo ino nhasi. Tinofunga nekunzwa kwamuri kuita vakomana vachireva ndiro rebasa ratati tuye tikudzei. Kune vane mamaini akavharika asiri kubudisa pfuma, mamaini ayo tinovhura tinosunungura kuti vawane pfuma zhinji kwazvo. Vane mabhizinesi akabhuroka, vane mabhizinesi asi kufamba zvakanaka, angave makombi mabhazi, tinosunungura zvekare tichibatsira vanhu matambudziko iyayo. Kune vanhu zvekare vari kutambudzika nekuti ivo mukati memisha yavo mune mhepo dziri kuvatambudza nekunetsa. Tinobatsira zvekare tichisvika pakati pemusha wevanhu. Tasvikapo tinoita mitero nekupinga kwatinoita kuita kuti mhepo dziye dzisava nedzichienda dzinovhiringidza vanhu vari kushaya mabasa, vasingadi, vasina dzimba, vari kurwiswa nemweya yezvikwambo. Vese tinobatsira zvakanaka zvakanaka, zvinhu zvavo zvichifamba zvakanaka. Saka isusu tiri kutaura tichiti baba vaSamusoni ndivo vano vari kutaura nezvavo. Vauya vakomana nekuda kwebasa ravakanzwa rakaitwa. Ndofunga basa mese munoriziva, vazhinji vakabatsirwa nechiremba vanoriziva basa. Saka tiri kuti huyai mose tikuitirei basa renyu zvakachena zvakajeka, mugone kurarama zvakanaka, mweya inokutambudzai izorore. Vane mashops avo zvekare asi kuita akavharika kana kuti vada kutovhura vakutotanga chaiwo, tibatei musati mavhura. Paunovhura panofanira kugadzirwa kuitira pasava nemweya isingadi chakanaka. Tine vanhu vanetseka nembereko, vadzudzikana, angave murume kana mukadzi, munouya zvekare tinokubatsirai nenhau iyoyo. Kune vane mabhazi ekuti ari kuti aiwa, ndatenga zvinhu zvangu, midziyo yangu, ndava kuda kuti itange kushanda basa rangu. Tinotora zvekare chiremba, mouya kuno kuna baba aSamson, tokugadzirai zvinhu zvenyu zvofamba zvakanaka, basa renyu rofamba zvakanaka, zvinhu zvenyu. Kune vamwe vane mweya wekuti aiwa, isu hatisi kuroorwa kana kuroora, tinobatsira zvekare vanhu voroora kana kuroorwa kugara mudzimba dzavo zvakanaka. Saka kana muchida kubata chiremba, vanowanika kuBotswana, mukati menzvimbo zvekare yeZimbabwe, muSouthern Park. Saka tinokupai nhamba, ndidzodzi dzatiri kuisa pachivhitivhiti. Muchange muchitora nhamba muchitaura nachiremba muchibatsirwa kwauri kwese, kungave kunze kwenyika, kuAmerica, kupi kwese, tinobatsira, tinosvika pamusha penyu. Nhamba dzinoti idzo 0781 3392 68. Tinodzokorodza zvekare, nhamba dzinoti 0781 3392 68. DzekuBotswana dzinoti idzo plus 267 77 35 47 88. Tichidzokorodza, dzekuBotswana dzinoti plus 267 77 35 47 88. Munobata chiremba ipapo, pangave pari panharembozha, pangave pari paWhatsApp, munobata chiremba, motaura nachiremba, mobatsirwa sekunzwa kwamaita. Ndiro rubasa. Tinotenda mhuri yeZimbabwe.